social media yese ina yakangozara nyaya ye2030. Ko imi mchakampena rini zvebato renyu? Kana nguva yasvika yokampena kwenyu muchaitei? Mapedza kukampenera Chiwenga, kwabva kwani Chiwenga chipinda ndiwo ave president. Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates ari kunetsa ari kuitika panapa. Ndiri kusangana nenyaya panapa iri kupisa, ndichimbotraya kuda kunyatsoningina pane zvandada kutraya kuda kuona panapa. Right, nyaya iri panapa ndakazvitaura kuti gore rineri akudyiwe rinopisa. Now I want you to see nyaya iri kuitika panapa. Zimbabwe Republic Police seeks information on the location and subsequent questioning of Blessed Geza Runesu aka Bombshell. Zimbabwe Republic Police yave kutsvaga Blessed Geza ndotsamba iri kubuda nekuZimbabwe Republic Police. Most of the times inini ndogara ndakataura nyaya idzi ndichiti problem imwe iripo paZimbabwe Republic Police ndeyekuti vanoitanga vanoda kupindira nyaya dzevanhu vese vanenge vaita against ZANU-PF, vanoda kupindira nyaya dzeZANU-PF nevanhu, so vanodzida sterek. Now yanyaya yaGeza versus ndikirikini vakuda kupinda pakati. Aya maovetereni avada kubata-bata. Saka I don't know manje kuti zvichafamba sei papa because vanenge vakuda kunyatsoziva kuti vari kuda kunyatsomuita sei hatisi kuziva. Inini zvangu macharges nyaya iripo vari kubudisa panapa. Handiti. So pavari kuti the Zimbabwe Republic Police is seeking information on the location and subsequent questioning of a suspect Blessed Geza Runesu alias Bombshell. The suspect is facing 4 counts of criminal charges as outlined. Theft allegation as defined in section 113 of the Criminal Law Codification and Reform Act chapter 9:23. The suspect stole the deposed 3 vehicles belonging to a complainant without his consent. He is also facing 2 counts of contravening section 33.2 of the Criminal Codification and Reform Act chapter 9:23, undermining the authority of or insulting the president. 1 count of contravening section 187 of Criminal Law Codification and Reform Act 9:23, incitement to commit public violence. The Zimbabwe Republic Police raised threats that anyone who is helping the suspect or assisting him to evade police questioning will be equally liable for arrest and subsequent prosecution. Pane nditra fun. I mean guys, inini zvangu ndinirungorenga ndichimhanya panapa, but I'm sure munogona kamainzwa yanzi Criminal Law Codification and Reform Act 9:23 iri kunzi undermining the authority of or insulting the president. Uyu mutemo wakanyatsoiswa nanu. Ndozvimwe zvinhu zvinoda kuti vanhu mese muchienda kuparliament maziningirikina yaka mazi MP muchingonokodzera muri ikoko, ndozvimwe zvinhu zvamufanira kugara mabvisa izvo. No, right. Muconstitution yedu there is this thing ichichirapa hatisi kudya, because zvimwe zvinhu zvakaiswa madays ana Mugabe kwada kunyatsoongorora izvi nemutemo izvi. Undermining the authority. Izvi kuzonzanza akaba mota 3 akazodidi nyaya dzacho dziri kutaurwa apa adzinzwisisike. Kwakungotsvagirana nyaya inadotaya kuningirana kuti ndimboona kuti ndingawana here footage. Pane ka footage kana ida kutarisirawo, but ameno zviri kuitika this ningirikini ameno zviri kuitika ndaida kunyatsokuningirana kukuratidza something panapa munyatsoona zvinhu zvacho zvinenge zviri kuningirana because nyaya hombe iri panapa Geza handiti vari kutaura here vanhu veZRP kuti nguva yese iyi yekunzi vanhu vese complain akanoningina mota dzake 3 vaitya here kunomutsvaga, vaitadza nei kubudisa tsamba yekuti todaenda kunomutsvaga, because ngavaingoita straight to the point kuti iwewe tiri kukutsvagira nyaya yekuti you undermine the authority watuka or insulting the president. Chaakatuka pacho chaichi chimbori chiko. Vanhu ava ndana mwari here, mune matoti munhu atoo mwari wenyori. What's going on muZimbabwe chaicho? Because imimi munotaura kuti zoni munhu ari kunzi undermining the authority ngaadedzerwe iyoyo zvemota zvitozotaura, but akaisa mutemo iwoyo manje ndiwo takuda kuti tichiona, because most of those guys vaizvisidira zvinhu zvezvo ndo likes of anakasukure ana Jonathan Moyanani vari in exile right now for zvinhu zvavakaita ameno because of out of stupidity kana kuti kutsvaga dzvene kuda kupuhwa kunzi ameno vaida kupromotwa kana vaida kuita sei. Vanhu vese vakashanda madezi ana Mugabe vese vakabva vatobudiswa musystem. Now look where we are right now. And vari apa mafanira kudzidza futi lessons, because anything can happen. Muri kuona nyaya dziri kubuda 24/7 hapana hakusi kuzororeka hakusi kudyika rinopisa. But now vakuti Geza tikumuda tibatsire kuningina toda paanogara tiudzewo kuti anogara papi. Aya nana ndiki mangwana kutomhanyirira kana kutonoforwarda kutonyora
ndofunga vanga kasuri kutorara ngatimutsvagire mutemo mutsvagire chakati anenge achitoti akabirwa mota dzake papa anenge akatori muchiki papapo vanhu vacho anozviita ka wakazodai inini pendakatanga kutoona kazembe achitanga kutaura kuti aya akazodai so paya futi hakuna ningirine mutemo unonzona ndakanga kuti something wrong baba mimi munenge mune era problem chachayo yekutanga kuda kushandisa mutemo muchiuitisa zvinhu zvisizvo. It's not good. Munhu wese ane mhosva ngagara atorwa nguva iripo kwete kumirira kuti utanga wanetsa nezano zotorwa. Ndonyaya yatiri kuramba tichitaura vanhu veZimbabwe vari kuchema iko zvinezvi kune vanhu vakawanda vanotozvita macriminals vanotozivikanwa mathugs vachizvita vari kuita zvinhu under ZANU-PF. Muri kuvasiya vari kumalocation ikoko, muri kuvasiya, muri kuvatya here? Vanhu vakawanda izvezvi kana muchida izvezvi tiudze maZimbabweans kuti tiudze list revanhu vari kukunetsa maZANU-PF mumalocation muone tikupe list izvezvi kuti ningi naningi ndai munomutora. Ningi ari kunzi akadai mukatoenda kumapolice station kunenge dzakamhangarwa nyaya yehobho zvakangotsikwa zvakapera. But now because of this one ataura kuti zvoni tobva taita ningirikiri because mimi kana mukuti committing violence, which violence are you talking about? Munhu akataura kuti toda kuita zvedemonstration violence ipi ari kukomita izvo zvirimo in the constitution. What are you guys talking about? Are we serious? Ngaite, let him be. Waturi kuti ningirikini bo izvo sanction yoitwa nditi zviri in the constitution. Why muri kuzomhanyira kunonhonga kamuri kuti undermining the ningirikini the authority or insulting the president? Why muri kumhanyira kunotora ikako? Why musiri kubva mazokoshesa kuti zvaangachitaura zvacho zvirimo futi in the constitution? Why musiri kudaro? But muri kuda kungomhanyira pangotanga undermining the constitution yacho kana yodaro ikutanga iri kuzvicontradicta ka kuti ikamboti yombodai so munhu anofanira ane right of ningirikini freedom of speech what yobva freedom of expression zvirimo yobva yanzi asi undermining the authority. This time around amen nokuti tinopera sei. Zvandoda kuita dambokusiya makateerera this certain audio repanapa vanhu varikutaura zvakasiyana-siyana but ndapedza ndikuda kuti mundiudzewo nyaya iyi muri yeZimbabwe kuti zviri kumbonyazofamba sei ende zviri kuzopera seiwo makazvitarisa. Geza uya ave kutsvagwa. Geza ati kutarisa ndiye munhu kuti talk of the town izvo so ari kutaurwa kwese kwakungoda kudai so Geza kudai so Geza dai Geza this Geza that. TV yenyu ndochida kuti inobata mativi ese haivanzi chero kwataura zvodivi ripi inenge chingotaura haitori divi sevamwe. Right, nyaya yangu iri pakubvunza kuti ndiri kuona pane timu ranakasukuwere reG40. Timu reG40 riri kugwa nevision 2030. Ngationesa nechokwadi vakomana tisawandirana, tisambofe takawandirana. Timu G40, timu Kasukuwere, timu vanani ava, timu venguva yaMudharabhobho. Muri kuziva here kuti timu iri ndo raimba toito iri chiti Mudharabhobho ngavatonge kusvika madhongamera nyanga kusvika huku dzakutetera mberi. Nhasi yava timu raMnangagwa manje rekuti ra2030 havachadi 2030. Nyaya yangu haisi yekuti ndiri kusapota 2030 oro handisi kusapota 2030, ngatimbosiyanai nazvo zvokuti ndiri kusapota divi ripi. Asi nyaya yangu hombe iri pakuti Zimbabwe kuti svike pairi nhasi tikabvisa 10 years dzatonga Mnangagwa 8 years idzi yanga nyana Kasukuvere netimu rese reG40 ndo timu rakatangana naMnangagwa nyana neZANU-PF nana Mudhara ava tiri kuona mazuva ano vana Mudhara Geza ndizvo Mudhara Geza ava. Why kana vanhu vachinge vabuyiswa kuZANU-PF kana kuti vagumugwa naMnangagwa kana kuti vanza kusina chenyu kuZANU-PF vakangobuda kuZANU-PF vakuda kutanga kutaura zvinhu zvavanga vasingatauri nguva yacho vari muofisi zvainakidza vanga vasingagoni kuzvitaura. Nhasi vakuzvitaura because vabuda muofisi. Nguva yakapinda ED 2017 ingadai Mudhara Kasukuwere arimo muZimbabwe achiri muparliament kudivi raMnangagwa aizvitaura here kuti no 2030 anga asingazvitauri sezvaaita pana nguva yaMudharabhobho achiti Mudharabhobho ngaatonge kusvika madhongamera nyanga. ZANU-PF yakatonga 37 years iri pasi paMudhara Mnangagwa pasi paMudhara Mugabe netimu Kasukuwere rese timu G40 raivepo iri. Nhasi rakutaura kuti 2 term dzakanaka kuna ED. Why raisataura zve 2 term kuna Mudharabhobho? Because vaidla vanga varipo panyanga. Hamurisi kuona kuti zvimwe zvinhu zviri kuitika muZimbabwe izvi zvazvo zvokupusisana. Kupusisana. Pane chifoto chandakaona zuro chichitenderera social media chichinzi chakaeditwa chinzi vana Mudhara vana Chamisa ndo mapresident nana Mudhara Kasukuwere kwai ndo minister of what, vice president and minister of security. Sei vakuda kuenda kwaChamisa nhasi but ndo vakatsimbirira MDC kuti isvike pairi pakufita kusvika yafa zvairi naMDC yaiye. Nhasi vakuida manje kuti vaende kwaChamisa vanobatana naChamisa kuti kwai toda kubvisa Mnangagwa.
iye vekwachamisa vacho kana vakapusa votora timu rakabva kuzanu PF nekuti radzingwa apa risina chigaro kuzanu PF rakuda kunozvinatsa kuopposition party, rakuda kuita kunge ragara riri kuopposition party. Vana Mudarageza mukatarisa history yavo yavakabva nezvavari kuita nhasi kuti pasine Mnangagwa pasine zanu PF, chii chakaitika kuti vazive kuti pasine zanu PF? Hakusi kuti kwai vakapepuka kana kuti kwai vakangwara, pane chavakanyimwa muzanu PF vakati takubuda, dai vakachipiwa chinhu ichocho vasina kumbogara vabuda muzanu PF. Inhema vasade kupusisa vanhu vanava. Kana iri ya 2030 ngavasiyane ne 2030 ienderere mberi ndeya Mnangagwa. Ivo kana vachirwisa ngavarwise kuti bato ravo varejese bato ravo vakukidze vari president vahwine divi ravo ikoko ndizvozvo. Kwete zvekuda kuzama kuda kuti kwai nekuti Mnangagwa auraya nyika, nyika yao Mnangagwa auraya nyika pa 7 years. Pa 37 years ne 7 years ndiani auraya nyika? Hatingati auraya nyika ndiani? Munhu akanga ari muzanu PF since 1980 kusvika 37 years. Timu iri rakabatsirana naMnangagwa kuuraya nyika yeZimbabwe. Simple. Because kubva 1980 Mnangagwa wanga ari mugovernment, vana Kasungura vanga ari mugovernment, vana Geza vanga ari mugovernment. Nhasi manje vakutaura kuti Mnangagwa auraya nyika nekuti ivo vadzingwa naMnangagwa muparliament mugovernment macho. Paanga asina kuvadzinga wai vaidaro, wai vaisada kutaura izvozvo. Ingadai Mnangagwa asina kudzingirirwa akadzoka akaita president Mbobho nanhasi dai ari ani president mafungiro enyu imimi. Dai chiri zanu PF yeG40. Vanhu vasade kuitisa vanhu avo. Vasade kumbofa vagara vaitisa vanhu. Ngavagara kumateresi. Munhu angadorwise zvana 2030 kuzanu PF ngavarwisane voga. Kuirana kwavakaita vana ED nana vice president kuti achapinda ndiani zvoperera ikoko. Hazvisi zveG40, hazvisi zveCCC kana MDC kana opposition party. Nekuti chero akanzi abuda nhasi ED kunongopinda zanu PF vice president. 2017 vakati izvezvi mazuva apera makore apera vanga voti hey takatengesa mombe tikachinja nedhongi, hey takatengesa mbudzi tikachinja nejongwe, hey chichi. Nhasi futi vakangamwa kuti ndo vakachinja president wezanu PF. Pa 100% mukatarisa 70% yemuZimbabwe yakaita toi kubvisa Bhobho. I-opposition party ndo 70%, 30% yaive team zanu PF. Mukada kutarisa chokwadi ichocho. Vanhu vaimanya toi muroad ma-opposition party. Nhasi that opposition party nhasi today ndo yakuda futi kuita toi kunobvisa kunochinja president wezanu PF kuisa president wezanu PF. So kukampenyera opposition party kuti itonge vakumanyidzana. Munoziva kuti opposition party yemuZimbabwe nayo ndo imwe ichatonga amenoti gore kana raita sei. Izvo zvavasi kukampena for 2028 election. Okay. Vakasese zanu PF chavasesekedza kusvika pa 2028. 2028 kana yasvika zanu PF ichitaura kuti okay ini ndakubuda muchigaro. Idiot okay 2028 yangu yakwana ndakubuda. Kwasara 3 months kuti ma election aitwe. Ivo vacharegister bato rini, vachaenda rini kuno market kuno campaign mu street. Vachaita rini kuti vanhu vazive kuti uyu ndiye president uyu ndiye ani. Zanu PF iri kutokampena izvezvi zanu PF for 2028 election. Ivo vari busy kugwisana na Mnangagwa. Chii chiri kurwiswa ne-opposition muZimbabwe? Izanu PF here oro ndi Mnangagwa? Opposition muZimbabwe haicharwisi zanu PF, yakurwisa Mnangagwa. Kupusa kwakaita opposition party muZimbabwe kana kuchinzi opposition party aimbofi yakatonga Zimbabwe ndo zvinenge zvichireva vanhu zvinhu zvakadai. Why? Because opposition party pane kuti irwise zanu PF kuti ibude, opposition party ipinde muchigaro. Now opposition party ikurwisa Mnangagwa kuti abude, zanu PF ichinje umwe president wayo. Hakuna kunzi Mnangagwa akabuda 2030 kakona kuchapinda Chamisa kana Monzora kana Chabangu kana Mudaragasukuwere. Kuchangopinda zanu PF again after 10 years futi muchabatsira zanu PF kunochinja president because muri opposite kubva muchitanga. Ndosaka makanzi opposition avambofi vakaita zvinhu zvinobudirira timu iroro. Vakomana toendepi nenyika nevanhu vakaita seivavo? Munhu ari busy kugwana Mnangagwa kuti kwai hakuna 2030. Uri busy kutarisa umwe mubaba musha mavo kuti vana vako vari kuvata nezhara gadzirisa zvakati. Hausi kutarisa wako musha kuti ugadzirise kuti iwo uvewo baba. Tiri kuendepi naye vedu we? Tasaone zvinopinda social media. Inyaya ya 2030. Zanu PF yakataura ikati ine mastrategy ekupinda muZimbabwe ekutonga. Ine mastrategy ekuwina nayo ma-election. Now zanu PF yaisa strategy ya 2030. Mave busy kumanyidzana na 2030. Hamucha campaign, hamucha register. Munhu akatarisirwa kuti achaita big opposition party ndiChamisa. Paacha register bato rake ndirini. Remember kuti kamuchinda uyu paachada kuregister bato rake kuchaendwa kumatare dzimhosva kunogwira face yake iri kona Chabangu. Ndiyo chiri kushanda ka face yeTCC yaChamisa.
paachatanga kunogwa kugwira fesi iyi maelection nguva inenge ichisodera paanozonzi ahwina kwekasara 1 week kuti maelection aitwe. Saka munhu iyeye moti achakampeni riini mimi chero akaenda kustadium kunoti kwai anozadza vanhu hongu vanhu anozara but anenge asina bato zvinhu zvichaconfuse vanhu avasikana kuita marali kunoti makampeni avo emaelection a2028 vari busy kukampenera vice president weZANU-PF Chiwenga kuti aite president. Chii chatiri kuita senyika? Chii foto riri kutenderera musocial media rana Geza nana Kasukuwere nani vachidzi mapato vachidzi mavice president maminister of this and this. Chii ichocho chinenge ngozi chiri kuitika? Nhasi vanoda kuzvinatsa manje kuti vanobatana naNero kuti ivo vadzi kwai tauya chamisa toda kubvisa Mnangagwa tibvise Hori. Akatanga Hori ndiani? Zvikanzi ane mhosva munhu anotongekwa mhosva dzake dzinozadza gaba. Mhosva yaMnangagwa ine 7 years needzana timu reZANU-PF reG40 rakabuda 2017. Ane mhosva ndiani? 37 years vari muparliament naMundaramugade ne7 years Mnangagwa ari muparliament ari president. Voda kuti kwai Mnangagwa auraya nyika. Ngavatidzikamire mano vanavo. Taneta nazvo zvinhu zvina basa izvo. Social media yese ina yakangozara nyaya ye2030. Ko imi muchakampeni riini zvebato renyu? Vabashero vakaimba vakati mukoma nguva yapera muchiridza kwevamwe ko kwenyu muchaitei. Kana nguva yasvika yokukampena kwenyu muchaitei? Mapedza kukampenera Chiwenga. Kobva kwani Chiwenga chipinda ndiwo ave president 2028. Ko ivo kwavo vachatanga kuita sei? Hai man.